Wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri guru vakatiza ndimika mune uturu vakateteakumbura. Wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri guru vakatiza ndimika mune uturu vakateteakumbura. Wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri guru vakatiza ndimika mune uturu. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Vazukuru. Vazukuru. Mapasita anonga kauya mweka. Mabhegi enyu aya makachengeta mega. Paidiwa muda basa. Hapana mukapawo. Paibeda kutsudzurira. Hapana akambotsunungura here. Ndiye mwakamwa kumanika chintu kuti ati nchakane. Kureva kuti kana mabuda chinhu mundechani. Ndichedu. Ndimi muna nkhani ya Flori. Ndimi mune nhau yeruva. Ndizvo sekuru. Pamunapera nkhani ya Flori kuti mamuna karugwa. Pamakauya nenhau yeruva murume uyu aivepi? Anga kubasa. Angatora kumba. Tangu yanyu musambo. Ko ndava yei musina kumuudzawo? Tikatokuti hatina kuvaudza tikatanga tauya kuno tanzwa kuti hondo yake yapisa mumusha ndiri kuno ndopatingamhanya kuti bheta tiende tezovaudza. Mzukuru tangu yada kumoga. Nhai mzukuru. Nendava yei wakajambwa iwe? Taura hako mzukuru. Avo vakauya vachiti vari kuuya kuno kusevhakasha kwabhuti vavo. Zvakazosangana vakuru kuvatadza. Ata Makwenje. Maraba. Maraba. Mvura neufu. Kuti sei ndakasana ndiri kurefu kwanga vari. Saka mari yebhazi kuti wakwanise kuya kuno zvakarema chokwadi. Panguva yasa tikadari tiende zvadare riripo tanzwa dare racho riripo tozovatura sababa chiuyai kuno. Saka takazvashidza chitai sei chiuyai. Nokuti vashidza panguva yacho nezvataifamba tichinzva tikati arya timhane namai vari padhuze ivo baba vari parefu vaida transport kuti vasvike kuno saka paidiwa mari yebhazi. Hai nave mirandu kule yambo kuti tanguranyi pakukonzedwa nkhani ya vana ulekera vana kubera nakazi kudani ndi pana mirandu palibi mirandu. Hapana chatadzwa, hapana nemhosva. Kutaura kuti aiwa patogadzirwa nhau yemhuri nekuti nababa vanofanira varipo. Hapana chatadzwa. Mzukuru ine ndine nyangataya. Muzukuru ava vanonzi sekuru nyangataya. Vana ako adabwera pambano nakazapa. Vana ava vakauya pano nemadzimai. Cheza nawo taonesana navo. Vakatandara vakaonesana. Yakupata-pata. Vakaonekwa nhau yekubata-bata. Tayangana ngani yakupata-pata ndachinakazwa iwe budza yangana mbupomo udapata kuipa manja mwavo. Vakaonekwa nhau yekubata-bata mumaoko emadzimai enyu. Imiwo futi mabva kuda panhau iyi yekubata. Iwe poda kupata pambano. Wakabatwa pano muzukuru. Una makani nazvone? Une nharo nazvo here kana kuti hauna? Kuti pano wakabatwa. Sekuru ine handipikisi. Nditi kufamba kwandiri kuita apa handipikisi. Ndiri pakati pokuchema dambudziko rapera kudhara. Nditi kufamba kwandiri kuita ndinonyatsa kuziva kuti pane chakati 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 chandikabata ini ndinonyatsa kuziva kuti ndakabata chakati chinhu chakapanduka chinhu ichocho but mushonga baba. Ndinofanira kutaura chokwadi chirichi chikaitika navari kudenga vanondipupura. Mese mandinofamba ndezvingotaura chete kuti ndezvekutambudza mukati memusha. Asi chinhu chinenge chisinzi chiri mukati memusha kai isu hatikwanisi kuziva kuti chii. Udataya pamukalo uyu. Wakarasa mushonga here? Kana kuti hauna? Ndakataya. Ungautaya iwepo? Wakaurasa? Iwewe? Reka ndiyangane mapasita mwana. Zvakhala mabwera nabzo ndinchosa. Ayi palibe. Mundinyamura ndeye kuita kumweko. Regai sekuru atsvage vanoti hamunero. Kana musina, ndatoita kuti sekuru ubva pano kuenda mukati memusha wenyu. Kutaya kwandikuita ndikokuti wataya nditi but unenge usingazivi kuti mataira waita akaipa but mese pandinofamba nditaura kuti no hamuna kutaya izvi handini kuti makataya but hamuna. Imimi mushonga wenyu wamunawo ndeupi? Mushonga wanga ndinawo ini ndokuti ndakatsvaga mushonga welaki webasa but waita kupanduka kuita chii? Izvo handichizive manje zvakanzi chinhu chaunosangana nacho hauchizive kuti chinhu chekaindi chapanduka chacho. Bhuzi vapinda mukati memusha achiti tabvisa chakati tabvisa chakati mese vari kuramba kuti kwete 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 hapana chiri kumboitika chiripo. But ini handichiziva kuti ndachiona but kunzi kana wachiona chinhu kana chanzi chapanduka hauzive kuti nyoka kana kuti chinhu chekaindi. Pakanaka. Nkhani yekukomera palibe munthu akukana. Nenkazi ako alibe nekuchita makani. Nkhani yacho idapita padisco. Idzika neazinja idzika alibe chita makani. Uya kulirambo kutandisiwa wana kalimbo kwino. Zvakwino tibwere mumanja mwana. Nawe mphepo yakuipa ibwere kuadzukuru ibwere kuwana. Uyo ndethu adakana kazi ako kuti ine ndifuna nditandisiwe tipite muchilungamo. Nhau iyi nhau yakatombotaurwa yakatomboshandwa. Madzimai enyu aya hapana chauri kuramba pauroyi hwavakabatwa vakazvibvuma zvese kusvikira nhasi uno muri pano asi basa riri kungoramba chitose richifamba. Masunga. Bana manga Nambori chijoke pomwe. Ari akaje pita chikachoke. Kana chakapinda chingazobuda. Kusunga futi. Wayanga. Kumanga kuti nambori chijoke. Ngamba pamwe. Ngamba pambita boko. Ngabwe. Ipiteni boko. Mapasha mutapasa muntu? Mabhegi aya mabata nemumwe munhu here? Funa tiyangane bwino pakuchosa. Chakara chiripo tichichose palibe palibe. Tinoda kuti titarise zvakanaka pabasa rinoda kuitwa. Kana musina hamuna. Chakara chiripo chiripo. Kana zviripo zviripo. Zvakubvara muzvo. Ndezvekupfeka here? Oma ndotonga mvura. Kana munhu ungauzvonedii? Ufuna chimwere basi. Eh. Andingona tichiwe chete. Tenga zvitseve. Zvatinotora twese. Ikamasi. Zvakubvara zvangu zviri Zvakubvara chete. Hembe dzenyu dzekupfeka dziri kupi? Mukati mo mune masiketi. Mwemo. Mune siketi imo. Ikamasi. Apashi mbagurirana zvakubvara. Aumana mitengero vabereki hembe dzekupfeka ndi. Inde. Saregerei. Ah, bakure. Mitengero vabereki ava hembe. Machimpepo zingakhala zamara ambogurirana zvichiitika. Kana zvagadzirwa zvapera mhepo dzapfuura. Zvinango mhepo dzichiitisa zvimwe. Vana vachatenga vava. Shema kuti apa nachokupfeka kuti tengero vana. Dzimwe imhepo dzinokonzeresa kuti vasatenge kudai. Vamwe hamuna here? Vamwe hamuna. Apa khala palibe timpita umwe. Kana pasina takutosimuka kutoenda kumusha kwenyu izvozvo. Muikumana gasolina. Mari yetiziri iripo here? Eh? Iripo here mari yetiziri? Ikamasi. Tinamuna izvi. Hembe dzemurume idzi Obva tachimukadzi zvese. kana kuti hembe dzemukadzi. Kuyerekedza nezvazukuru mumwe zvese ungoisa kuti pamwe. Ikamasi. Ika. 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 Ika umbasofa, umbasofa. Maporofita akaita sei? Akataura. Nino ichi. Ichi ndicho. Ichi akakugaramba kwangu ichi. Inotaura sekuru. Saka tauya pandisichema. Nshiyani. Hanzi ndechani ichi? Nshiyani. Ichi ichi. Isisu sekuru hatigoni kuramba. Tati ichi. Anzi saga rendirani. Ndirangu ini. Kumba kwanga. Ichi ichi. Saga iyi. Mirai, imi mpindurai. Ichi ichi chakabata sekuru. Nyanga sekuru. Amudokutaura. Kupata kwatachita nakuchosa kwatachita. Mukuonetsesa one. Kubatwa kwazviri kuita nekubvisa kwazviri kuita muri kuona zvakanaka here? Tikuona sekuru. Hamusi kubiridzira tikuona sekuru. Machita kuikira one. Aiwa. Maita zvokuisirwa here kana kuti zvauya zvirimo? Hatina. Cholini chandikufuna chimwe ichi. Ipapo ndicho chinhu chacho chachitsanangura. Ndicholini basi ndikufuna. Haisiricho chete chavari kuda ichochi. Kana nkhondo iri bwera uno. Vane hondo isipa. Mubwerera kaminari. Muchadzokera zvakare munoteya zvakare. Wokundinyamura. Kana kutisimudza. Samura zvamupasisira zvafera kamwepo. Kundinyamura okubwerera kaminari mwepo musamura. Kunoteya kana kuti kutakura sekuru inini ndima kusarudza zvamakuda. Nanjoka ndifuna ndipate. Hatinete se. Vane nyoka iripo. Nanjoka ndifuna ndipate. Nyoka inofanira kunzi ibatwe. Njakaipa. Nyoka yakaipa. Sanduko imwe. Mishonga yakapanduka iyoyo. Watanzu. Wati mzukuru. Ndati hatisati tagurira. Hayi muribe. Ndiatenda. Muribe. Mwana chinhu mzukuru. Kumisa musini. Muribe. Sekuru, itira kubvunza. Saga iri rakatewa kumba kwangu nemwana mukomana. Ndiye akateya chi saga iri. Saka ndinoda kuziva kuti chinhu ichi ndechani. Uye mai ako. Amai vako. Saka ndozvada kuziva kuti Tadareva kuti minari uku nauku kuchitira kuti payangana dzanzi rimpata. Mupita muthengo kaminari kaikakuka mukachita tatu mazhanga pate mukubozi. Ndiye pandira kuti kumwe kwacho minari kwacho minari minari kuyangana kuchipatikira kupona. Mungave muri 4 kana 5 ndosaka zvinzi teya kuteya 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 kutoti tizive kuti chinenge chakananga nemusha upi tibato misha yese. Ne pakubwezera pakaminari pa. Uyu ada minari pachitai muminari sipo mwana dzanzira kwenu. Iye akateya wewe mupfe ateye ruka rake riri right. Saka pasekuru pasara Chintu chandayangana chamwe chekuisa chibodzi. Mbaikani tsidzi padzaulu. Kana makuteya mabhegi enyu aya maisa ivhu zviya pamusoro apa aisai tsito pamusoro. Ikati tsidzi padzaulu. Tsito Chintu chikapinda napo pamusoro. chichoke. Chinhu chakapinda chinodzimirwa hachibude. Wakatiti musaise Pakutanga. Alright. Ini ndanga ndisipo. Pawakatipasa ningi mitombo yekuti ushandisiwe. Wakati wasiyana newakapiwa pokutanga hausi kuzenukura dhaka repaningi repamukova. Uri kungoimiswa pakati poiswa mbatya uku ukuiswa mbatya kumusoro pakati pacho muisa tsito zvoita zvinhu tu musiya zvakadaro. Saka sekuru takubvunza zvoti mataura kuti pasara chii. Njoka. Saka chimwe chasara Pane nyoka iriko. Kana njoka iri kupfupi. Pane nyoka inofanira kunzi ibatwe. Tikapata njoka iyo. Tikabata nyoka iyo. Nemwe sene mukatsekerera mutsekerera. Kana mese mimi kufara munofara. Takara tibe kuipata. Kana tinobata nyoka hapana chataita. Tsekera fofo. Tinofarira mahara. Ngatibvisewo. Saka sekuru nyoka yasarira papi? Bhozi apa mataura mukati ichi ndecheava. Ko nyoka yasarira papi? Bababa. Saka saka zvamai kwachena ndizvo. Pasara ndipababa. Kwache kwache pakati na flori pafunda kekiwa nkoko. Pamai apa pane ruva paya. Panofanira kupiwa mumwe mushonga uchatewa ipapo nehoko. Menyera nkoko. Tangweranyi. Anangu adani ale ambwerera paponi. Ipapo. Nekuti vamwe vavai vanopedzisira vakudzoka futi panzvimbo iyi. Pachita ngati pakampo. Yakuita ground. Mbabaikiwa nkoko napoda senzekera paponi. Nemwe pakhala kuyebwerana mwayebwerewa mwaitsemo. Vakaiswa hoko havachatambirwa kana nemimimi aiwa zvinhu zvinenge zvakusunungukirai. Saka sekuru ndoti saka bhozi maruva acho ese anga ari kwababa. Saka unotora ikoko here? Paflori pamwepo pafutika. Panga pane maruva iwe apa hapana pachazokwani. Patauswa hoko kuiswa mushonga Nkoko imwe ikiwa njoka taipata. Asi hoko dzichazoiswa mushure mekunge pabviswa nyoka iyi. Tangwe tikafurumira kika nkoko njoka itaifungira kunja. Takakurumidza kuiswa hoko iyi nyoka itaivhara kunze. Hachakwanisa kupinda mukati memusha. Saka panyoka iri kugara kupi sekuru? Izungurira nekwanifika ibwerera. Inotenderera kutevera dzinza kana kuti ropa kana kwenyu inosvika. Saka pakunonoteya patonoteya kupi? Zvamakaita ipapa Kwacho kuti pachite munoteya pano kwese. chitani. Imimi kwenyu teyai, uteya uteya. Mutape mataka pamwe pacho uyu muminari kwetsene. Asi torai dhaga padzine vana baba ndopamuchatora dhaga ramuchanoteya mese kudzimba dzezvo. Neuyo kwacho mbaminari. Kana kwamai teya. Minali. Teya. Ora, Teya. Munoisingati. Apa toda kunzwa kuti dhaga rinebva uku kumwe chete handiti? Eka tikubvunzisisa basi. Ehe. Handiti. Ngakumala nkhani pafunika mbuzi dabala kale. Kupera kwenyaya pachada mbudzi yakabereka kare. Pafunika mphiripiri zitatu. Vanoda mhiripiri 3. Tsingano 3. Tsono 3. Nguo yenyarugwe. Jira reruvara rwembada. Rakaita ngeiro. 10 meters. Jira reretso iri regreen redziva 10 meters. Takabata takuzvipendera nhau dzova dzapera zvopera zvachose. Amwe kwasambika mhepo zimale. Ava vaviri vogezwa vichenurwa. Akuzvifuna mbolini pamwepa. Havazvidewo izvozvi zvavanoita izvi. Pakuyang'ana akayang'ana mbozvinhu zvabwino manje zvinhu zvapita bona njira inango. Pakufamba titsvaga zvave zvinhu zvakanaka asi zvinhu zvozofamba nenzira imwe. Shuwa sekuru. Andina kumbopokana ndikarondedzera manje tikakharira kuchoserana dzukuru. Tikakharira kuchoserana. Kana muchinge mabvisirwa. Napote kubwererapo makafata pano. Musazombofa makabata mimwe mishonga. Tangwa mhiko yandiri ndiike inza kudzongani. Nokuti mhiko inozowana sekuru inozokukanganisai. Kureva kuti wakabata kana wakabata kare chirega kubata zvachose. Ndabva ngati munakuleva. Kana pane zvokutaura taurai. Pane chikuzinza sekuru zvataura. Pane pavati pasara nenge nyoka. Saka nyoka iyi vati zvinenge zvakateiwa futi handiti. Kubvunza munhu achinzwa kuti ko nyoka ikanobvisiriwa kuri kumba pakaipa here? Kunyamura palibe kuipa nini munyamura nimire kenyatu munyamura. Kutakura sekuru hapana chakaipa kusimudza sekuru panapa 1500. Kuti vasiye dare pano vauye. Kana izvozvi tingatoenda. Saka sekuru iyi nyoka iyi iri kumodya chii zviri kufamba sei nyoka iyi? Iye ari kuishandisa nyoka iyi ndiani? Nawe utaura kunzi nawe nyoka vabatwa ndezvamai nawe nyoka yakamira vana baba mushonga wavo wakasanduka ndopakunzi tsanduka unobatwa nemishonga yakabatwa yakasanduka kuna baba. Ende nyoka iyo inotenderera mese mudzimba dzese. Vane ropa kana kuti dzinza nababa ava inotenderera. Ndezvibadzidza kuvana. Ndo zvapa matambudziko kwana zvakanaka. Zvakunetsa vana. Mangira mfundo vana munjira yabwino ilepera kupitika. Ndosaka mutoona zvisunga kana chiraramo chisinga tichivhurike tichisungwa. Mankhwala acho pakatenga yakafuna yakhala chani yakali yasote yekutenga zvinhu zvichitatani zvichibwerambo bwino bwino. Mishonga ichitorwa mwebzi muchitambo bwino bwino. Yanga iri mishonga yeraki. Kuti zvakanaka zvese zvitange zvasvika paari. Iye achionekwawo. Adaponya bani mumwe adatoma kudzvikana. Akazozvitadzira ndiyeyu akatanga kupikisana nezvaakaudzwa. Saka zvazvine mhiko. Ichokwadi here zvazvine mhiko? Sekuru, ndani makadhira nangu manje. Saka sekuru izvo zvavana pensene nemwepo nidza kukonzerani matoma machena machena. Nhau dzese dzekurapa kwevarwere nokugadzirwa zvida kugadzirwa dzichagadzirwa mushure mekunge machena. Neamwe akwasambika nekudzasambika kabodzi. Kana ava vazogezwa. Kana musogezwa musumwe. Wapita kumuimepo vana. Napo tikatukana amai ai. Napo tikatukana pai ai. Maenda kumusha. Musati amai chatisiko chokutuka kana kuti baba chingave chisiko chokunzi kutuka. Bada zvitenga alipe kutengera andifuna kudzonga pumba yangu ai akafuna mbodzva bwino. Baba vakazvitora zvanga zviri zvinhu zvokuti zvisinei nekuparadza dzinza kana kuti vana zvanga zviri zvinhu zvokuti zvivafambiro zvakanaka. Pfonyeka kugadzachitikapo. Kukanganisika kwakazoitikawo. Ndosaka vanzi yasandukwa. Mashipompano tikonze tijimale nkhondo yakuipa tiinyasise. Sekuru vakuti pano zvinofana kugadzirwa zvipere. Mhepo yakaipa iraswe vanhu vagezwe. Muchitemo tsvabwino mamu dzandipupure kuti nyanga tayani tikali munkhondo yakuipa masha tifikisa apa. Zvakufambirai mozova chapupuwo. Kuti takange takaomerwa asi pari zvinonzi sekuru nyanga chani vatisunungura. Zvinodiwa izvozvo. Saka apa toda kubvunza kaba madhenda aya toita sei? Ai, mina ripo mwe. Mabhegi akudzokera. Nezvimwe Anotewa. Zvinhu zvenyu zvekutakura munoteya futi. Akupasira mangu makwara mina. Ivhu ngaribve pamusamwe chete. Mankwara mupasira pambano nawe yakuika umwe. Mankwara yakusamba manja mwakufuna kuminari pale. Mishonga yamukupuwa asi mishonga yekunzi muchaisa mumabhegi. Mushonga wachageza maoko achabata zvinhu zvichange zvichiiswawo. Saka kutanga kurongedza masaka. Mukapata muibe kusamba manje pale. Chimba nyumo. Makabata musanogeza mushonga. Kuti ava kuti chiita Zvinhu zvinotembera. akachita izvi. Apa kuchita zvimwe zvitangweranyi. Nokuti mazuva ese zvinhu zvinenge zvisingaitiki. Saka zvinokadzika kuti zvatanga kuitika sei. Zvinyuma. Ndiye mukakhala masamba pale. Mwachita ngati mwachitisa ndipo muminari ito mtima tsine zvidereke zvipite pamwe dereke. Tsidzi mukakhala mweka padzauro. Pakudzipfuura zvichoke zvayangana ndima. Chabwerera pasi pale. Matora ivhu maisa pasi apa. Chayangana ndima. Matora ivhu iri maisa pasi marongedza marongedza. Vakati maisa ivhu rabva pamba pababa ageza maoko ndiye ari kurongedza. Zvikunzwika ka? Ndiye ari kurongedza. Arongedza tsito yachatora chisa pamusoro iyi mudima kudzimira kuti icho chinoona nge chaka chiri pakasununguka tisingaziva kuti chatovharirwa. Mukaminari napo tokufungira kutembo mwe. Makateya musavhare nguva iyoyo. Mudzafunga atambara akurira. Nguva inochema machongo ndo pamakusunga. Mukaminari ngati mauro tembo ino panishakipa. Iye tembo ino ichita. Kukhala padafunguka. Makateya nguva dzinodzi. Tsidzi mukhala mweka. Mungorega kuvhara musa mabhegi enyu akavhura zvina kuipa. Tsidzi mukhala mwekerato. Tsito dzenyu moisa pamusoro. Toisira futi nguva iyoyo. Mulibe kumanga kukhala padafunguka. Hamuna kusunga musa zvakavhurwa. Zvikapita kayangana mataka ari pansi pale. Pazvinopinda zvinozadhaka riri kuenda kupi pasi apa. Atambara akurira mangani. Machongo akurira sungai. Mafungira mumwe. Tsito yenyu pamusoro mavhara. Mukaika zvinhu zvimwe ungati izvi. Chimpita nini. Makaisa zvinhu zvidiki zvakaita ngei. Ngati tinokata chita apa zvomwe. Kutange aya anga akanaka aya. Muchita mudima. Isai zvakati wande kuti tiite rima. Kuti icho tifunge tichawanda. Chichitanga chebese. Ne mukanyamura mukabva paka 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 paka. Napo tikufungura kweli. Siyani basi. Kana makatonzwa kuti mune zvinhu zvikufamba pane zviri kuitika mubhegi. Imi musavhure. Ingotakurai chete. Zvakadaro. Makhala madzvakuda ale vandibvisese. Kana vane kutaura taurai. Saka chanonoteya ndiwe chanoteya kana chichashandisa mwana chaita Mwetsene. Mese. Mashada minari apa maminari pomwe mwe anadzanzira kweli. Saka teya apa ngaateye zvakare. Uyu uyu muzukuru ndakateya. Roko rake rakanaka. Nezvekwanisira panangu muri papfupi napfupi maminari kwetsene. Kana muri padhuze nepadhuze iye waniyo ngaateye kwese. Adachita izvi. Akateya. Aiwa tazvinzwa sekuru. Kuri arini zvache. Zvava. Asi zvinhu zvake. Zvinhu zvaava. Ne akabudzura bwera akatifatira mupashita mamai ache makazi ache ne kuna wepo zvanurini zvache uya kutsvika norini ndekechiro. Kana zvakabatwa mubhegi ramai kana bhegi remukomana kana mababa. Handiti ndezvavo havasi kuzviramba. Kuna kuminari basi. Zvakakosha kuti patewe. Mawa imwepo wana mudzatipupure. Mangwana mimi vana ndimi muchazopupura. Kugarawo zvakanaka sekuru. Akomana vanotiya furi kumba kwako. Aiwa teteya kwatikateya kwatikateya chii. Mabhegi matatu yanidzokera futi ndichiya mataka madaro. Mataka pamwe pacho. Ivhu ngaribve panzvimbo. Madhaga nebva apa. Ne Akawanda. mukaminari kumwe kwache uyu kumwe kwache nganayo banja mashi mataka achoka pambute boni. Toziyo. Kana makateya ukwava kana kwani kwani kana kwangu asi dhaka ngaribve pa. Madhumba achiwandawo kuti une chopokuyoda sei pokugara. Handi mazvinhu. Madhumba madhumba Chindotesa nguva iyoyo kana kuti kuseni. Kumauro. ipapo. Dzinotsoma Mamara kuminari kapedzi. Mateya nguva dzinoti Sitoni pamusoro mabhegi ovhurwa. Inga avhurwa. Vanochema machongwe kuma 3 maakuvhara kana kusora. Mabhegi akura. Tari kuenda pasi. Pasi. Mataka mutapa kuita pansi. Daka mutomesa pasi. Mangwana munhu nayo mazinji. Rishoma nini serira Kuita pansi. Muri bechitu. Chakubhara. Kutoma kutenga takubhara zviribika. Kwakusa hembe dzedze. Mwafika pamendada. Tasvika pakati apa. Mataka pomwe. Mose rimwe ivhu pamusoro. Hembe. Dzadzara. Tsinzi padzaura. Wakusa tsika pamusoro. Siya padafunguka nambodumanga. Siya pakavhurwa usavhare. Ne tambara ndoyamba kulira tambara. Panorora machongwe. Mangani. Sokuti kuti nemukira kuma 3 kuti tibate bhazi usiku. Mangani mwe. Sungai mwe. Nambodofungura. Savhure zvakanaka. Totenda Pamusoro sekuru ndaida ngobvunza mashoko mashoma shoma kune muzukuru wangu ari papapa. Nai muzukuru, ndanzwa uchitsanangura nhau yekuti wakatora uri mushonga welaki. Laki rawaida rakanga riri rei nai muzukuru? Uri mushonga webasa. Webasa. Basa racho wakatorwana here pawakatora mushonga? Ndakatotora ndichitoshanda. Ndikaona vacho vanga varipo vacho ndatoudzwa nomwe ticha achiti bhasopo abiya kuva kuita sei takaenda kushoko harare kuti akudzoka ndepakandodza kuti ano vauda kukuvhiringidza nemishonga saka inini mangwana acho ndepandikazemuka ndibva ndakumbira nguva ndikati akasi ndikatsvage mushonga uda kuipa basa kuti ndibva ndaupiwa ndanga ndakutemererwa ndaingozora kunenge kumeso. Alright. Muzukuru ndanzwa uchiti unozvibvuma kuti mushonga welaki ndo wakapanduka. Unopanduka sei iwe wanga uchiti hauna mhiko yawakapuwa pamushonga wako iwewe? Handina mhiko yandikapiwa. Chandiri kuti ndizive kuti akapanduka mese mandikafamba mese vaitaura kuti mushonga wenhingi welaki wakaita sei wakapanduka. Iwe kufunga kwako muzukuru chaunofungidzira kuti uti wakapanduka iwewe chii? Nekuti wakanditi marasiro wakaita unoziziva sei kuti marasiro wakaita ukakanganisa asi dai wakatora iwo wakaenda kunechi kana kunana chiremba kana kunana maprofita usvika naro wekuudza kuti usarenda kuti hamuchada bhodhoro ivo ndevaiita vaigadzira marasiro anoziva iwo kwawakarasa hauna kurirasa unaro ipopa. Iwe muzukuru chakapa kuti urirase uri wega chii chachambopa kudaro? Handina kurasa ndiri ndega ndakaudza amai ava ndikati haina. Alright, chakapa kuti murase muna amai pamwe chete chii chakakonzera kuti murase? Handina kufamba nawo amai ava ndakangovaudza chete kuti ndakuritakura apa ndakuda kunorirasa handichada kurizora. Nemhaka yei? Musa kuti panga pabva Nyamagweta akabva kudande ati sechi achiti ano vakachena ndepandikazoita abhita kutaya before tisati tapinda matare akataura kuti ane mushonga welaki usina ropa atimubati. Asi waona kubatwa here? Hauna kubatiwa. Adzimai ndiye watakapinda nawo ukanzi ya makachena. Saka padaro ndibva ndanga ndane 2 months ndaita nini ndichiuzora. Ndibva ndanotora ndikati ndakuenda kunotaya ndisida kuzora zvakadai. Alright, zvakanaka. Pane vari papa pane here akambofamba kwakafambawo achivabata papa vari apa? Ini toiko. Kwese kwaraitofamba baba totovabata. Iwe muzukuru kana uchiti mushonga wako wainzi wakachena sei waibatwa? Kana iwe waiti mushonga wako wakanzi wakachena sei waibatwa paifamba vana? Kana ndakautaya saka ukaurasa kawatoita sei? Wakutoshanda. Saka uchinzi inini kwese kwandinoenda vanonditi unawo ini ndichipikisa kuti une mushonga une bhodhoro ini ndichiti ndakataya vachiti kwete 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 hauna kuritaya unawo. Alright, asi kana uri mushonga wakanaka sei uchinzi unawo imi muchiti makaurasa? Ega ndizvo zvacho kusaziva. Kuroti wakanaka here mushonga uri kunzi munawo asi imi muchiti makarasa? Ndakarasa but ini ndiri kuti ndakarasa but vari kuti kwete hauna kutaya kutoshanda unawo. Saka nanhasi munozvibvuma here sekuru Nyangatani vari kutsanangura kuti pamusha pako pane chinoda kubviswa chinova muzita rako iwewe chako iwewe chiri kubva pamushonga yako iyoyo unozvibvuma here? Iyo handipikisi because ndagara ndichiziziva dai ndanga ndisingazivi ndaipikisa because ndafamba nzvimbo dzakawanda zvese ndikuziziva panapa ndikutoziva kuti pakati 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 tinetova nomwe kuti muprofita wekutaura kwandiri kuita apa watikaita sei watikatobhejerana achiti iwewe kana mai vari kuziva zvatiri kutaura achiti iwe ukangoona ukahwina ukatora kana chiremba kana anenge akubatsira akabvisa chinhu chiri kunetsa mukati memusha menyu make sure unoona mai ava vakadzoka pamba ziva kuti mahwina kana asina kudzoka musati mahwina. Alright. Muzukuru ndibvunze mubvunzo wekupedzisira nai. Uchikurangarira here kun'anga kwawakatora mushonga uri kuramba uchitsanangurwa nhasi? Kun'anga kwandikatora mushonga iwowo, ndakatora kuMhangura. Kumhangura? Isiri mumapurazi, but kuMhangura unotofamba kuenda kuenda ikoko. Ko kwauchiri kurangarira, muzukuru, kwawaifamba iwewe, kwawaifamba vese ivava vachikubata nenhau yemushonga iwe, ungacharangarira kuti kungani here? Ndiri pa38 kusanganisa maprofita nemachiremba, 38. Vese vaikubata nenhau yemushonga, uri kutsigirwa naSekuNyangatayani nhasi? Bhodhoro vaibata vachitsanangura kuti apa pane nyaya, apa pane nyaya, apa pane nyaya. Zvakanaka, muzukuru, tinosiyira mukana kuna Sekunyangatayo. Chabwino, palibe zvizinji ibzo tingaleya dzukuru. Nhau mainzwa, vazukuru, hapana zvizhinji zvatingatsanangura. Tinzaleya kumaliza paichi chirombo chabwino. Zvamira kuti tapedza basa rada kunoitwa, Apa tebvunza tochikurukuru. Zvinhu tokuya nazvo kuno futi. Alright, sekuru. Apa taakurongedza madhende edu, sokuti kumba kwacho hakuna mbatya, takwa tinakaisa imomo futi. Ndizvo. Masaga edu aya. Apasha tomabikira napa. Vakomana, nokusina mushonga. Zvimbera naapashi panje. Sununga kamene panze mushonga maebzinotera. Saka patinozouyapo zvinhu here nejira, kuti atenga jira here kana Nai mwakhala mwabwera nadzo palibe shakina. Machira akagara aripo, hapana chakaita nokuti anochangodiwa. Yese anzi ma10 10, handidi iro 10, iro 10. Sekuru, samushonga tinonakuwa i andi. Alright. Totenda sir. Nguwe mina naburuza kuya mwakaona. Jireri ringatorwa rimwe racho rembada. 10 meters neiro 10 meters. Zvakudoya ngatisunungukitani vanhu mviripiri nyoro yakatsvuka. Netsono 3. Mareza pano. Hembe dziruma. Wauya muti mukuru Zambia, mukahuru muri guru takatiza imika mune uturu vakateteakumbura. Wauya muti mukuru Zambia, mukahuru muri guru takatiza imika mune uturu vakateteakumbura. Wauya muti mukuru Zambia, mukahuru muri guru takatiza imika mune uturu. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.